Tinokudokezai mabuja tauya dzanyasi nhau iro zuva rochiguminoina mwedzi uno waZvita. Nyasi ndiro zuva ragozvarwa Lovemore Chuma anozikana nokuti Lovemore Majaivana aimba zvinomwisa mvura, anouya neuseza hwekutamba zvinonakidza. Aane makore 40 toramba tichimushuvira upenyu hwakarepa. Tiringe zviri munhau dzanyasi, Job Sikara nomudzimai wache vari kuramba vachindopinziwa pamushishino hurumende kureketa kwaNyasi. Mudzimai wache Ellen agonzi abatirwa nomhosva yokuita mutsepwede pamugwagwa zvekutoti atobhadharisiwa mari yechoupenzi inoita zviuru 30 zvomari yomunyika pabodzipo nokubva hanzi ambomire kutyaira dzimotika kwemwedzi inoita 6. Idi zvakaita kunyangariwa, rekai tionekwa zvinoperera izvozvi. Mapurisa kwaGutu kwaiva goramba kuti kuitiwe zuva rokujara miti ranga rakarongiwa kuti rigosvikiwa naChamisa. kwaGutu kuwadhi wechina kwatoita kuvhiringika izvezvi. Mapurisa aribe kureketa kuti sei wari kurambidza izvozvi, asi wabva watorambidza. Kureketa kuno paribe agoziva kana kuti zvichatekaira sei. Wamwe wafara Nyasi paburitsa masoko okuti Innocent Gonese ari mumiriri webato roTriple-C kuMutare Central mudare reparamende agoreketa kuti aribe kupuwawo mari makutukutu akapuwa ma40,000 yaya. Agoreketa kuti aiwa, ini ndiri munhu wewanhu, ndinodaba zvinhu zvoukopokopo, ndakaramba ndakamira pachokwadi. Rekai tigoone kuti zvichapera sei. Tiri kuona ipapa vazhinji vari kuda kuzvichenesa nokuti vari kuziva sarudzo dziri kuuya gore rinouya dzinogona kuvavhiringa kana vakaita zvokutamba. Hurumende yaburika iri kureketa kuti mabasa wayo wese wehurumende vachagosvika pakuzopuwa iwo masora akareketeka aya. Izvi zvazobuditsiwa, asi inyaya zhinji ngeri yekuda kupodza mwoto wanga wabuda chibhebhenene chaicho. Vanhu vari kupopota maererano nokupanana kwagoita mashefu masora zviuru 14 zvomari yekuAmerica zviya. Ipapa zvanga zviri pabhajeti ba, saka hino kuti mari iyo wakaiboyepi. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko, asi iyo mishonga panenge paribe, zvinoita kuhwadza fani. Mwonzora izvezvi vari kuchema kuti kwai mari yakaisiwa mubhajeti regore rinouya inoita mabhiriyoni yomari yomunyika 2 nochidimbu okuti agopiwe kumapato anoita zvematongerwo enyika kwai ishoma. Wari kutoreketa kuti nokuya kuri kuita sarudzoku wada kuti mari iingidziwepo kare kuti zviite zvakanaka. Hino kuti wada kuti wanyatsopuwa mari apa iwo waribe kana chibodzi chavari kuitirawo wanhu, zvakaita kunyangariwa chaiko. Kwai kambani yoFossil Contracting noFossil Group yagoreketa kuti kwai ichagomisa basa wayo anoisvika zviuru 2 chaizvo nonyaya yezvirango zvoupfumi zvakaisiwa neAmerica pakambani iyi nowaridzi wayo. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa, asi iwo vari kufunga kuti America ndo ichahwadziwa chere nokuitaku, asi inenge ichindohwadza wabiyawo wanhu vari munyika ndo vanenge vachindohwadziwa nokumisiwa mabasa. Pakaita kuoma chaipo. Masangano akazvimira ega neanoita 22 ari pasi perinonzi Zimbabwe Civil Society for Anti-Corruption Coalition agoreketayo kuti kwai zeki inokona kuti iite zvokunhadzira kuti igoburitsa sarudzo dziribe kana kupokana. Kureketa kuno wagoreketayo kuti kwai zeki yakanyanya kuvhiringidziwa nevanhu vematongerwo enyika zvokutoti ipapa inozvikona zvokuti igoburitse sarudzo dzakanaka. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvipera sei ipapa, tinokunyepai. Kwai hurumende yagobvumira mafamasi vanotengesa mishonga waye kuti watenge wega nemishonga kubva kunze kwenyika nokuti mishongayo iri kuramba ichindosaika. Kureketa kuno heno kuti zvirimbotekaira sei, asi ipapa kusaika kuri kuita mishongaku kuri kuita kuti vanhu vane mishonga isingafaniri kusaika
paanenge atanda kuimwapo inobva yaita kuti zvirambe zvichinetsa zvirwerezvo zvireke kugopera papodzi paone kuti zvibva zvagomararapo kare. Hino mabija akuti zvichamira sei, tinondosvira kuti zvikoneke kuti watenge zviite chimbi-chimbi. Guta reHarare svondo rapfuura riri raburika kuti rinowanhwa pfumbamwe wakabatiwa chirwere chotyphoid chomanyoka. Ipapa zviri kutorwadza, tiri kufungira kuti chirwere ichi chinogona chakatoita kunyanya kuenderera nokuti wazhinji wari kundochema mudumbu pano asi kuzobva wazikana kuti wane chirwere chotyphoid icho. Rekai tione kuti zvinopera sei, tinoramba takandoringa. Kambani yondege yomuSouth Africa South African Airways yagotandapo kare kubenhuka kuenda kuguta romapopoma roMosi-Tunya. Tiri kuramba tichitenda ipapa kwaidza ndege dzinosvika 7 dzomakambani akasiyana-siyana dzakuuya dzichimhara imo munhandare yondege yokumapopoma yokuVictoria Falls. Aiwa, toramba tichitenda, toramba tichiti zvakanaka ngazviende mberi. Kambani yomvura yonyika yoZinwa yagoikwidza mvura izvezvi kubva mwedzi uno pawakatanda. Wanhu womudzimba wakubhadhara mari inoita zviuru 2.2 zvomari yomunyika pazviuru 10 zvomarita omvura kusvikira pazviuru 10.8 chaiwo pazviuru 50 zvomakiromita. Ipapa aiwa, rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei, asi wazhinji wamwe wachatotadza kuibata nonyaya yekusaika kwomari. Tiringedzo pasi rese muSouth Africa wanhu waita kufara, wamwe wakatsvomwa, asi wazhinji wagutsikana kuti ndo zvazviri kufanira kuitika. Paburika masoko okuti andiredhireta anga ari ndiye agere hunde yokambani yoEscom yomagetsi asiya basa. Kwayawadziwa nokuti atadza kugadzirisa kuti magetsi areke kugoramba achindoenda. Dai akatosiya nochokare chaiko, asi wazhinji wagoringa hawo wakati chero bato riri kutonga riripo paribe chinochinja. Rekai tirambe takaringa kuona. Anga ari mukuru watongi wokudunhu rokuWestern Cape John Hlope kwayamisiwa basa namutungamiri wenyika Ramaphosa. Rekai tione ipapa kuti ichapera mushechere nyaya iyi, tinoramba takandoringa tichikunyepai. Kukinya kwaita manyongori, wanhu wavhunduka wakashamisika wakasaya zvokuita pokare. Ipapa kwagoburika iko kuti mubvana waiye William Ruto, mubvana wacho wokutanda, akatonhadzira imwe hofisi yache inonzi pachirungu Office of the First Daughter. Paribe zvakadando, pasi pese tatita zvimbwaba isu kuida kuita zviya zvaida kuita Mary Chiwenga achiri kudanana Chiwenga pachiti kwai Office of the Second Lady. Imi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti ichapera sei iyoyi, asi zvakaita kushata chaiko nokuti mari yonyika inenge ichindogbarashiwa pasina chiripo. Wapwere wapfumbamwe waye watakakunyepai gore rapfuura kuti wakazvarwa wokuMali asi wakazvarirwa kuMorocco, kwai wachibenhuka manje kuenda kuMali kwawo. Tiri kutenda hurumende yokuMali yakamira kuti zviitike izvozvi, dai zvatoramba zvakadando. Kambani yondege yokuIndia Air India yagoreketayo kuti ichada kuisa kuti igotenge ndege dzinosvika 500 chaidzo. Yakatoisa mari inoita 100 mabhiriyoni paditi kuti igoita izvozvo. Ikakona kuzviita izvozvi, motoziva kutoti kana ana Ethiopia wakupinziwa mushishi manje neiwo Air India kana zvikadando. Kunyika yeChina wazhinji wafara, asi wamwe wari kundoramba wachirwadziwa kuti kwai izvezvi wachiri kuburitsa pachena kuti wanhwangani chaiwo wanyatsori chirwere chedziwa mupengo. Zviri kutonetsa wazhinji kuti hokonai chirwere ichi chiri kuramba kupera kunyika yeChina iyi, chiri kuramba chichindokwira nokwira zvekutoti wazhinji wari kusaya kuziva kuti woita zvekudini. Kuirani kwahwadza izvezvi kuno mumwe anotamba bhora anonzi Amir Azadani kwaiye agonzi achaita kuurayiwa nowakuru wehurumendewo nokuti ari kuhwira kodzero dzoana mai. Idi zvakaita kunyangariwa, zvakaoma, zvinorwadza, asi ndo zviripo. Toti mweya wache uzorore murugare ipo achazourayiwapo, pakaita kunyangariwa. Izvezvi hwendo huno kwakutamba Morocco noFrance. Rekai tiringe tione kuti indo ipi icharamba yakamira ipapo.
ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Kusondo lino ndofunga taperera pano. Mangwana kusvikira musi mugowera tinenge tiri kutekaira mabasa zvinotisaisa mukana wokunyatsopepeta nhau zvisvinu. Murinzike zvisvinu mabiyangu. Dzamara tionane pokare. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.